kunyika chabatwa nemhosva makarekerwa makarekerwa pamusoro ichangamiro soro makurukota achangamiro inzita ramukoti Joani Rukosi ndiri ndakauya kumangarawo nhamiri kuitika ichangamire muru une nhau yekufa kwananatete ndo nhau iri vananatete vari kungofa zvisikazwisisiki totara kuno tonatete asi kunzwa zvakanaka zvekutoti hazvishamisi kunzwa kuti wafa izvo ende mafira avo vanongofa nechirwere chimwe zvavanongorwara wese ndo mafira vanongoitwa nanatete wavo. Saka vanana mukoma nanana baba vanozviziva but vari kungonyarara vanana tete vachingonyarara. Vakafiwa ne mwanasikana akabva kufa manje manje angabvawo kuroorwa angasangana mugore angabva kuroorwa vanongouya kurofu oita noizi dzavo igatigadziwo mwana akangoweba vakangodzokera kudzimba dzavo zvova zvapera zvava zvanyara zvakadaro vomirira zvokuti kuti pafii oita zvekuti noizi zvodaro but hapana chii chiri kugadziriswa. Vazhinji vakumapostoli munofiwa kunofiwa here kuchipostoli kunofiwa sevanhu vanongofa semutemo waMwari vanhu vanongofa. So muwaida kubvunza kuti vamuinya vanoya panapa vachiti mutemo waMwari sekutaura pamunhu. Saka isusu hatibhirivhi kuti murayamo ndikona mwana ndakabvunza kaisa kunana kuti postoli saka tiri kuti imini munobatsiwa nei? Ava zita ndiani? Jeremiah Rukosi. Inini batsirwa kwandoda kuizwa ndekwekuti tigadzise zviri kunetsa zviri kutaurwa kuti ndizvo zviri kuurayana natete. Zviri kunzi zvii? Right. Ndofunga vana mukoma vanozvidziva kumakufamba kwavakabvuita vakataurirwa. Saka vanokwanisa akafamba ndiani? vanana mukoma varipo vakafamba vakataurirwa. Usati varipona mukoma taura zita ravo. Vakafamba Mukuru wavo ndiani? mukuru mukoma ndiwo wakura. Ngavasokuvakutaurira ndizvo here asi makafamba zvitendero zvakasiyana. kuchitendero kwenyu makafamba Vana baba dinasiko ini ndinonamata wayangu kwenyu kwamunonamatabazi chii? ini Solomon pamakafamba kuchechi kwenyu kwakazi chii? ya matirapurungi atete wati kune nyaya dzatete dziri kubuda dzemunzinyi dzekuti kuna tete ari kuda kuripwa kadauri makabvumirana nazvo? ya takafamba tikazvibata tiri pamwe chete kufamba kwakaitawo inini makabvumirana nazvo? takabvumirana nazvo. Pane umwe here ari kuti handina kubvumirana nazvo? umwezve wakamirira kuita vana baba ndimwega here baba? Aiwa waripo wangu tati pane zvakataura kuti kana muri naagreement kameseka kuti chatonda chakati baba waripo ngataura baba
Usati pamwe ndizvo here kwete ndizvonga takafamba tese isu tinezvo takafamba tese tine zvaitinetsa kwapera makore amene kuti mhangani zvakatinetsa kusvikira tafamba muchiposoro takaenda kubva tafamba kubva tandotaurirwa zvekoita kusvikira nhasi misha yakawanda kwedu iyo yevapostori kana inini wacho ndine vakabvura kuti muri kupaona hapana icho takazoonapo takandozindoti badzuro makaenda mukasvika kumupostori mukuru mukabatsirwa zvamakazi muite nemupostori mukuru makaita zvikabatsira here zvakabvura kutibatsira isizvo kubva saka izvo ndizvamaakudaura zvimai zvakubveni futi ine sandinega ndiri pasaiti nekwabvura kuurirawo zita ndandisi kutongozviziva kwai kwakuurira zita rangu mutsamba rinonyorwa kunzi uri kudikanwa kwama saini mugwenyu kwakanaka kwenyu kwakanaka kuri haiti chaizvo saka kozi kutaura nevana kuti zvinhu zviri kunetsa anatete wapera izvezvo wakazi wapera vana tete izvezvo ndinozwa kana kuti ndizive nhamba yacho ngekuti ava vari kunyika wega ini ndiri kwachikoma kuzoita zvekubva masoko kwako kana kuti ndizive kuti nhamba yacho ndodini kana kuti so ini ndiri kwachikomba panofana tete amweni ini handichiri kugona kufamba kana uko kwedi handichiri kugona kufamba kamwezi kubata maoko asi masoro munazo erupi asi masoko erufu munomanzwawo here tinombozwa kana kuti ndizive nhasi kana kuti hwangani wadofa kwake handiri kuzwa kana kuti hwangani vamusori changamiri ndinotaura chokwadi panyaya yakumbira ngatiti ndini ndinezo Simon Rutope ndinotaura chokwadi pamusoro penyaya yanatete wedu wapera zvekuti kusaidi rekwedu uko kuMonde Valley uko taane zita ratakufirwa ngevanhu ungadai nemaperero ari kuita vana hanzvadzi zedu hari ruzi ukaona uri parutope kasika uparika ngokuti uyo haurarami nayo ane zita hata awanda mazita acho imimi makazodai makambodiwe takambofamba sekutaura kwaita baba tafamba kudaro zvakabudawo dzimwe nyaya dzaitaurika tizama kuti zvimwe zvinhu zvadii zvapfuura zvinhu zvapera asi mushure mechinguwa toona zvaitika futi toona zvaitika futi zvinoitika ipapo tinogara semhuri tiri parufu ipapapo warume muri kuzoona seizvo tese tinotaura chinhu chimwe tinowirirana semhuri ngatidaidai but tingobva parufu ipapapo munhu kana akumba kwake akuchitarisa kumba make kuti nezvakandiafekita sei kazhinji obva atopaka akadaro kumba kwake kana kwake kuri right kwakada kutonhorerei especially side rake ndozvandiriko ndomaonera angu ini saka nyaya dzedu dzobva dzangofira ipapo after that totorekedzei kuti 1 year 2 years zvoitika futi munhu obva futi taura kuno kuti ne9 or 10 wasikana wakaenzana anongoti akaroorwa gore rimwe rechipiri anofane pamwiri kana kudii ndoropa 9 or 10 saka nyaya yabva yaita mitauro yakawanda mumusha kudaro hatichabvumirani but takungopesana mitauro yabva yawandisa mumusha kuti tichagutsikane ngezviya zvatakambofamba zviya zvezvi kuti aniksi nyaya izvi kwazi hapana nyaya baba bhozi patakafamba kwesi kwazi hapana nyaya ndo anza chaichairi asi still dambudziko kusangana naro saka muri umbobata kufamba kumunda zviripo ndichataura ndapadhuze kuda kutaura ndizvo tiri kudai alright zvadaro tine nyaya isu inogara kutaurika mumusha yekuti sekuru wenyu imimi akasotora pfuma yemuzukuru wake akasoshandisa pfuma yemuzukuru wake muzukuru akuda pfuma yake bate muzukuru ini handichisina chiva pfuma yako ndakaparadza handisina ba ndichazokupa mai ubva wawirirana ndikareka kubaba wana baba ndichazokupa mai
wobva wangorarama kubva pageneration yana baba iwavo wararama nyaya iyoyo indoripo itanga kutonhonga wanasikana kubva pasi panguva yachiyoyo apa achipromiswa muzikuru tichakupa imba iyi uyo obva aenda korohwa opromisa kuti tichakupa apa oenda korohwa kusvika nanhasi pangori mapromises zvinhu zvazosvika pauchidi pakuchisvika pakuchiuraya ndimi wana baba wacho wana baba vari kwavo nyaya yacho wana baba vepamashure wariziva vari kuiramba asi isusu takazoenda sevana isusu kune vanhu vari kunzi ndiwo wakatorerwa pfuma yavo kwavari tikavabvunza vakawitnesa sekuru wenyu imi baba wana baba wenyu akasouya musha medu akasopiwa pfuma ngemuzukuru wake akasazodzosera wakawirirana niksi iwo uri muzukuru wangu uri mwana wangu ndichakupa mai wazukuru wasekurespekta wana sekuru wavo kanoti auraiti wana sekuru vatozona ndimi nanhasi hapana chakabuda saka iye mai wacho iye muzukuru wacho makambotaurawo here naye pamweya hatisatiba wechiri important kuti mutaure naye pamweya monzwanana mowirirana because kana chiti ndichakupa mai handiti mukadzika ndizvo mukadzika ndizvo atika mutemo mazuva vachabvumirizwa saka anofanira kunge ichakabatana naye pamweya nditauraona chamba ichi chinhu chakaitika hatisi takachiita chakaitwa nemakuru edu hatisi chatichisi saka isusu mutemo uchatibvumira kuti ndipe mwanasikana sechii semuri mutemo uchadii akuchabvuma kana uda tikuripe tichaurire tikuripe isadziri mombe isairi mari mbudzi kana huru yes zvadare kauti akasvika papoindi iyoyo semusha tichibhuya kuti handiti varume ngatiende kumusha kwakaparwa nhingi nyaya iyi togarisane navo pasi kuti zvinotoitawo sei panyaya yakadii yakaitwa ndisekuru wedu pakati pedu isusu muri kuona kudai so pano vanhu vari kuramba nyaya iyi kuti angatisiye zvakadaro ndopaenda kupesana kukuru kwataita isusu ngoroti kuna wana baba kutori nani dambudziko ritori pakati pedu isusu vana baba kuya maita wese wakagara iyo imhuri yenyu imhuri imwe saka ndivo vari kuti hazvichaiti vamwe wacho ihafu hafu inogara ihafu ndizvo here wakomana ndizvo here kuti ya ichokwadi masoko arikutaura mukomana iwo chaisoromo ruto ndabvambotaura masoko arikutaura mukomana ichokwadi ngendaa yekuti inini igore negore rapera ndakazotera vakomana vakumusangano kuhako ndiri kokumbira kuti vakomana imimi ngatimbomirei tifamba vakomana vakaramba ndini mukomana mukuru ndakavatera kuti ngatimbomire ngekuti zvitendero zvakasiyana ivo vanonamatawo zvavo ini ndinonamatawo zvavo saka taata kuti timbotimirei tibatsirane tifambe tinyatse kuzwa kuti chii chaizvo chiri kudaro ngekuti tikati avo vari kuenda vachizwa avo vachienda vachizwa tinozwa zvakasiyana ndiwo hutsvete kuti munhu wese ngatimbosiyana nezvekuita zvakasiyana tongoenda tese semhuri tongonzwa izvi kusipostora zvinese senimrod dzinotaura we've got this problem kwamuri kwakutota tombokumbira kuti tipedze nyaya then vanodzokawo kuchechi asi nyaya yadii handi kutanga hatingi munotodziona dzimwe dzacho dzatinoita nemapostori tinokumbira pamwe pacho wakuzvikumbirira wega ini ndokazona ini ndakazokukumbira ini pana anenge wakurisista toizvinoenda kuti anotokumbirawo wewe yozobva yaorder kuchechi of which is not like that haifanira kunge zvakadaro tofanira kuti kana takuitana semhuri kuti ndozvatinoomboita kungoenda tonyora tsamba yedu totuma 1 anotumirira kana 2 anoda kutumirira unoenda una senimrod kwa senimrod tinoenda muziko rakati musha saka tokumbirawo semapostori tinoti dini tokumbirawo kuti timbogadzirise dambudziko totopausha we've done this tazviita kakawanda zvikabatsira vanhu vakawanda because chandinoda kutaura here ngatisahwande nechechi because i1 day chinokuwinga asi kana chakuwinga manje
Wanozodedza wamwe watozi takati ngatigadzire chinhu iwo kati iwo kana saka zvionere kubara racho chinhu kana vanhu mutombosvika tomukana kuti right now muchiri kutomukwanisa kutaura mese muchiungana muchipana mazano. This is the time yekuti kana muntu wakumana ngarimatauri monzwa chakanakira kufamba muri pamwe chete ndechekuti mweya wemunhu iwe unohakwa andizvo wotaura mobvunza zvomuda iwo kutaurirai zvari kudini zvari kufa nyaya yodini nyaya yopera changamire zvaita kuti tisvike papoindi ino yekuya kunoku tatine nzira dzakawanda dzokuti taigona kusolva nyaya dzedu tiri mumusha uyezve tiri muchechi asi nenyaya yekusaizwisisana yekuti tichengetedze chechi tiri muchechi tifambisa nyaya dzedu tiri muchechi zvaramba ndozvaita kuti tisvike panapa vanhu varamba kusolva nyaya tiri muchechi tiri kudzimba dzedu nyaya dzinosolovheka tisikambosii chechiba wakaramba zvese izvozvo saka nyaya yazvoita kuti kazhinji wamwese effort yekuti anonga tisvike kunoku inyaya yekuti madzimai edu munoziva kuti madzimai pakufirwa chaipchaipo kana tafirwa inini nemukadzi wangu anonyorwadziwa maningi mudzimai kazhinji chaipchaipo pane murume muruvano ndosaka tiri kuzama kuonesa nesu padzinza redu kuti varume ngatifambise nyaya inyatso kuoneka kuti nyaya iyi tazama tasvika papi kuitira kuti mhuri dzedu dzione kuti shuwa wana baba wazama nyangwe dai tikazoramba tichifirwa asi dzichabvutsikana kuti wanoda kudiona varume wedu wazamawo tiri kuzama kuti tiavoid kuti wakadzi wabude wega mukaona wakadzi wakutanga kubuda wega kana kuti mudzin'anga asi mukadzi aswera kudzin'anga uku kufambira nyaya iyoyi aswera kupi kufambira nyaya iyo zvatoshata mushati akwanisi kudiba kukonora ndipo tatozama kuonesana nehama dzedu kuti ngatiavoide nyaya tisasvike papoindi yekuti wakadzi vanozvibudira pamumisha kufambira nyaya iyoyi bhozi tingagona kungoti rufu orit pachitendero orit rufu totongubvusana asi mukadzi azosvike papoindi palevhel iyoyo yechitendero yekutenda kuti rufu rwamwari rufu rinoitika anenge uchitanga kubata zvakawanda maybe zvichakonzeresa kuti mangwana ndo saka maona tange kusungisana nehama dzedu hama dzese idzi kuti tiwe mudare renyu rino iri inyaya kusaiwirirana kuti tigare pasi tigadzira zvinhu zvekuti hazviendi kwamambo hazviendi kun'anga taingogasira tiri muchechi imomo ndipei zvamuda kuti ndikubatsira just tell me mambo ndabatsira pakati ini ndokubatsira kana muda kuti ndikubatsirei ndinoona neseni nemuroti handimondinesi iyo zvachibva kunze kwenyika titesa kuti atitesa iyo zvakabuda futi varudzoka titese saka handimondinesiba kana muda kuti ndikumbirire ndokumbira nditaure zvamuda kuti ndikubatsirei nazvo pamusoro pechano nyaya iripo ngeikuda isusu varume tawanda panapa panoswera umwe naumwe hapazikani pamwe panova kundotsvara-tsvara zvavachiti inyaya tete saka ichokwadi nyaya yekuti tivhenekwe inyaya yakanaka nekuti patinoswera panapa umwe aruswera kwake umwe aruswera kwake zvari mutsvara hatisuzvisiwa saka zvanga zvakanaka shuwa kuti tivhenekwe kana iri nyaya tete ibva inyatsakuoneka kuti ngeyatete tairipa yadi yapera tingazongoti pane yatete pane yeduwo isusu mwagwanda tete saka tinokuti isusu kanga iri nyaya chaiyo yabuda pachena tochibva tadi tochigadzirisa ngokuti tingangogadzira yatete pane imweni iripo iri kutumbuka zvepasaidi tichatika pakubata mitondoro tondonongedzana vainongedza umwe akafuratira ainongedzawo Northrop. Nombuka wangu mboni nyaya pamunyamucha medu. Tine dambudziko rekuti tichifamba tinonyanya kutaurirwa kunzi vana baba vane zvavanoziva pakufa kwana tete. Todzoka toenda kuna baba, baba titaurirewo tizvi. Vana baba vari kuramba kuti hatina chatinoziva. Kuti tizosvike panyaya yana tete haina kubuda kuchimwe yamusenero. Inyaya yanga itori paground yekuti vana baba vakada kutombozama kuigadzirisa vachiendesa iko kuna urutawa kwachebuko kubva kare kacho. Saka dambudziko rakaita manje nderekuti vana baba vedu isusu i3 kuna baba wedu isusu inini baba wangu ndiye mudoko wacho koya kuna baba umwe asiri panapa baba vatava nawo i1 umwe wacho haasi kuzwa zvakanaka
saka baba asara kumba ukafunzwa zvakanaka ari kusvika panyaya pachitende yekuti mabamuzwa papotaurwa nyaya yekuti takasvika kuchechi kunomisa vakomana kuti vamire kunamata. Nyaya ichitaurwa yekuti timire kunamata timbonogadzisa zviri kunetsa. Baba wasiri panapa vakataura kuti wana wangu wese havasi kuzouya ikoko. Saka apa wana wacho havatonamati asi ari kutoti vana vangu havasi kuzouya ikupi ikuita izvozvo. Saka isusu ndopatakaisa excuse yekuti vakomana munotimisa kunamata tiri mhuri mbiri dzababa ava nababa wedu. Zvinogadzira chinhu here nekuti mhuri inonga iri halfway. Ende wasi kunamata wacho vari kutoti zviyo hatisi kudava kuenda kune side racho zvinoitwa nezveikoko. Saka tinogadzirisa chii? Saka ndo pane kakusawirirana katiri kuita pane vamwe wedu kuti kudonzerana ipo papo kuti avari kuti ngatingomire. Ende imwe nyaya ndawedza kutaura ndeyekuti musha medumu mutagara kudai zviwanikwa zvishoma mumaoko hatina mari. Takamboedza kumboisa contribution yekuti ngatireze kamari kekuti tiende kunotaura nevanhu ivo vakagara vachida kupuhwa mudzimai wekuti tiripei mari. Akapera gore hakuna munhu akaendesa mari amene kuti kuna akaendesa asi yakaenda asi yakazokodzoka shoma shoma. Saka zviwanikwa chaizvo zvekuti tinogona kumira nhasi tikaenda kunokumbira kuti ngatimire tobatanzi mirai asi changopedza kuti gore takamira pasina chirudini chiri kufamba. Ndoimwe pari kugadzika wamwe kuti tinonga tamirira chii. Takaita 2 years takamira pasina mari kuti kufamba kunoda mari. Vanhu in short ndio contribution yanogona kuisa. Asi wazhinji wedu tutorwadzirwawo nekufa kuti tanatete hatisi kuramba kuti tanatete asi chekuita manje ndo paroda tinetse nevamwe wedu ava vari kuramba kubatana nevamwe. pamusoro mukuitekewayo tikisimuka kunetsa kwaita nyaya yedu iyi kunetsa kwaita nyaya yedu iyi kusabatanaba datinga takabatana kungalaya pasinaba nyaya iyi kungalaya pasinaba izvo takutaura kuti wana wakafa ine wangu inini wakabva kufama haikona wasati waita wasati waita nekubereka mumwe mukomana arora kubva warushaika wangu minini arikoko akashaikirwa futi ngemunhu. Asi izvo takazofamba manje muri kupaona takaramba kupindirana avo vari kundoti kune ndiwo zvevadhara wabadhara wandoona wakabve ndiwo zvebadhara kuzobuda nyaya yedu manje kubva yazobva kuchiposoro kubva yaenda kuchiposoro kubva mubocha musoro wenyaya wanga uri 1 kusvika mubhoera kupinda mubhoera musoro wenyaya wanga uri 1 muapostoro mumisha umu pena misha 4 takasvika kudzinga tiungosvika kudzokera nhanu mwendere kukumbira zvimuda kukumbira mwari uri kuti ubve kuchembera iziri mhosva bata tikadzingwa misha iyi 4 wari kuzviziva ivo vava paona wari kuzviziva kanga wari kuzviziva muri kupaona right. Zvadaro manje ndipo nyaya yesu takabva taendesa kuna mutumwa kuti zvomakatinda kuti tizofambe uko mwari ndiye akanga atiti fambani pamusoro nezvakudedemera kubinda kuti tizofambe kuenda uko isiswa mwari ndiye vakabvira kuti kwazi nyaya imimi wacho fambani mwende muchiposoro mwese kubva tafamba takawanda kuchiposoro kwacho takabvira takazadza kombe wena wari panapa kutaura kundiri kuitako wena kana ndiri kuyepa nditongobvira tako cheba wari pano wena apa panapa takazadza kombe iwarutope svikenyi vhuu kundobva kuti kwete kuchembera iziri mhosva kutangisa tiri pachikoro chepabocha tiri pane vaprofiti vairi varipo musoro ndi umwe kubva tabvi tingomperekedzana kubva tabira chirwizi chikuoziva nezita kuenda mboera sawe
kusvika mubhoera kundoti badzi toda kubatsirwa pano kumisa mota yedu apo ukabva musoro wedu ndiwo iwoyo uzvo chembera iziri mhosvaba ndokuti wanga wabva ndokuma isisu kuzi tiri 2 newangu munyayuko kwakazi ndiwo badzi marufu ari kuita kusvikira ubva tazondodzokera kuendesa kuna mutumwa ndepekuti makataurirwa kuchengeta kuchembera ane mhosva asi handiyo imimi kuti kuchembera ane mhosva kwamuchenesa imimi wanga ubva ndonongedza kuti hakune nevamwe ivo imimi mhuri yenyu ndiyo yakaichi kunongedzai kuti chembere mbiri idzi ndo dzine nyaya asi waprofita ndobva wakuchenesai taiwa kuchembera handi mhosva asi zvakataura kuti kuchembera handi mhosva wachenesa imimi asi hawana kubata nyaya dambudziko ndere harisi rekuti imimi machemberaba dambudziko nderekuti mumusha kuri kufiwa nevanasikana wapedza kuchenesai wanga uri kuzoti chii nenyaya yedambudziko pamusoroni yakazobvira kuzobuda musoro wenyaya kuyati kuna mutumwa manje ndiye akazoti kubva nhasi tati papasika pahauna papa ukazi endani maunamatirwa bva tapiwa yakunamatirwa ndiye akabvira kubva bocha akatinamatira wacho takati ufamba naye ndiye akazobva afamba kuti namatira mumisha mukazi mukandonamatirwa badzi muchaona izvozvicha izvi zvino makanamatirwa asi hazvina kupera pauri isu tiri kuti zvakati menyu mumba imi zvakapera asi mudzimwe dzimba mune dambudziko ndosaka muri panapa dai zvazvo zvakapera mudai musiri panapa izvozvi kunoutorwara usikamuka munobva panapa munosvika asipo imimi muri kuti kuaraiti saka chichemo chawarwisa waroti tatambudzika kuri kuzi kuri kukonzeresa chinhu ichi taakukuziva asi toda kuti ngatite chimwe chete chinhu chimwe chete batsirana hatiri kuramba pakufamba changu izvo zvisikana kutoti mangwani kana kutoti hatiri kuramba pakuti tifambe navo dai tiri kuramba haiwa basi dai tiri bazi musapindirana asika munoziva zvekutaura here baba ndiri kuti baba dai manga muri kuwirirana munodai musina kuuya panapa kuuya kwamaita panapa isai nekuti hamusi kuwirirana ba chetisiri kuwirirana chacho hawana kuti ngatisiye zvechechi isu tikati handiwo ndokusawirirana kwacho chechi makaenda imimi chiri kuti murambe makarimbirira kuda kuenda kuchechi inyaya kuti chechi yakakuchenesai asi chechi yakuchenesai haina kukupedzerai dambudziko riri mumusha dambudziko riri mumusha richingori kuwanhu vari kufa isu tadzoka dai taenda tese wakatitoti ngatifambe kana imimi wakuda kufamba kupi isisu tinofuna kutokumbira kuna mutumwa kuti tine nyaya kutinesa ndosaka ndati wakuru muda kukumbira mega here kana kuti ndikukumbirirei ameno kuti wamweni nyaya ifambe kana kuti wamweni mwese muda kuenda kunyika here uri kudari baba hamusi kuchechi kwenyu kwakuri rabvauma teerera iko ndaura imambo inini ndiri muzukuru ndanasekura ndiri mavhurira hondo iripo ngeyekutonasekura ngasibatana padzaza zvimwe zvari kuona ndinaziva mari yakashandiswa yacho yakakwerekwa indona sekuru ndiyo ino zvese ngatanga fusha ipo maitiwa tapedza vaenda kutaura mushacho ipadhuze mazimai machikumba mashoma vanoenda vazinotakurai zvemunoda vaichaja zvaranoda shuwa rakamanga risina baa rakamanga zvipera shuwa kuenda kuchechi kuenda kuzvimwe asi zviripo zviri pamhene zvirikairinonhesa nakazoa kuti kune mari yakakwerekwa zveshuwa ida kuti idzoke ngaidzoke iyo hapana munhu akanongedziripo hapana ropa riripo ngavaite zviite vanamaenganano imbori mari irudio
muzukuru uri kuendei? Ipori mari yakakweretwa mari zvakataura ndinofanira kuenda kwadzimira kuti anoona kwadzimira ndoita kuya nyaya yakasvika yakasokweretwa iyayi ndibaba vanoda sekurati taurai mari yacho vanotasa mari tipei zvakati vanadzimira riko akazarauka andikugara pasinga ndikuti kapamuzi mari kukandikunetsa mamuzi mamukondibuita mari vamwe vasunga vati mari inonetsa hatina iri kushupa muri kukondibuita mari yamuda kureiza ingori mari mangu vangu ndikumukumbira inga atanga aenda kuzwa ikoko ndivane zvaanotaura zvakati uchiiaa naye chimbotaura here Jeremiah Rutovu pamusoro changamiro nyaya iyi reshuwa imumusha iri munhu wese anoiziva iri kushungurudza munhu wese yanatete iyoyi reshuwa gore rapera takagara pasi tikataurirana nyaya yacho kuti tingagadzirisa sei nyaya iyi kuti tiripe mari dzakasohiwa ndona sekuru dzemuzukuru wavo ari kujoni because paaisenza joni aitumira mari ichibatwa nesekuru sekuru zosvika pakuhiya mari iyoyeyo kubazotaza kuzodini kuzoibhadhara kudzoka kwazoita muzukuru wake saka ndokuzi ndo dambudziko riri kuita sei ndo dambudziko riri kutinesa izvozvizvi renyaya yacho iyoyi saka isusu tagara pasi sewana wana baba ava waigara pasi isusu tichitokura tichitoonawo wachitoita matumba avo wachida kutogadzirisa nyaya iyoyi ichiramba kuti igadzirisike kusvika vamwe wacho wakatozotisiya watosara iwo wana baba wairi nanhasi nyaya iyoyo haina kuzogadzirisika kusvika isusu tazotokura kuti hapo isusu nyaya iyoyo ingoripo saka isusu takazokokorodzana isusu sewana tikati anhu ngatigadzirise this issue kuti ite sei tonoti inotisvitsa papi saka tagara isusu gore rapera takazotarangana takazoti no ngatipanane mari nyaya yekuti munhu wega ega angabatira $50 kusvika pa31 December last year. Saka patakapanana date irorero wamwe wakatadza wazhinji havanotobvisa pamari idzi wakakundikana ndofunga munhu akabvisa ndofunga 1 iri kana kuti 2 handisiuziya saka zvadaro wamwe wakasangana wamwe wakakundikana ngemarizenzi ekuti wadzike kunda pavenue yacho takatati tisangane nemaproblems atinenge tirosangana nawo mumamisha medu saka kubva ipapo wakatifonera wakomana kuti wanakomana ngei musina kuuya pa tikapa mareasons tikati no kana imimi isusu takundikana ikoko imimi magara pasi chisetai another date rekuti tisangane but from there hapana date rakazodini rakazopo kuti ngatisangane kusvika wakomana wazoramba nazo kuti wauye kuno atozogara futi dare futi nawo nevamwe pa kusvika muri kuona takusvika kunoku Changamire hapana mari yamuunganidza kuti muda kusvika pamari takatoti inogona kusvika mari tikati 1000 something musina kubvunza here muri iyoyi nyaya ipapa amaundi chaiyo hatinapa mari yotakawirirana isu kuti ngatigare pasi semhuri timbokande $50 yakanga iri mari yekuti totange nyaya iyi tiine kwetakabata tichizwe wanhu wacho kuti wanotitaurira kuti papfuma yakaroweswa yehama yavo yakaroweswa hatina figa mumwe yenyu pane here ari kumbobudirwa nengozi kana nemweya uchitaura mero nenyaya saka mweya uri kubatira fungira kumwedzika nyaya iyi iri kubatika asi kubatika haisi kubatika iri kubatika mumhuri wemunhu arwarirwa paanonga ari kugadzirwa dambudziko ungozoti pane mhepo yatete tozoti pane mhepo yatete zvadaro tozobatanidza Simon apa tautopedza nguva nyaya ikuchaichai ndechekuti 1 muri kufamba
Yes. umwe naumwe ari kufamba kwake vachifamba kwake. Saka zvinhu zvamurikunzwa zvakasiyana siyana, asi nyaya iripo ndekuti musangane pamwe chete, mufambe pamwe chete. Zvinenge zvakunetsa because vamweni panopa uri kufamba kwachitobatwa ivo wacho, handiti? Saka vamwe wacho pauri kufamba wachitobatwa ivo wacho, kuti uchizoti ngatifambe tese kahwadika hazvichaiti, because nyaya yacho yorubvaza kuti ndobva ndabatwa kahwandiswa ndibobvoza kuti ndini honzeri. Saka nyaya iripo pangu panapa ndara ini ndiri munhu mukuru. Nyaya iri panapa ndeyekuti ini ndaungoda kuti munoda kuti muite zvechibhoyi here kana kuti munoda kuita zvechechi, munoda zvemunyika here kana kuti munoda zvechechi. Isisu tinoda zvechechi tichifambire mirai imi munoda chii pamusoro changamika zvechechi takaita takafamba bhoira yese ikutaura baba ati hapana chakashanda. Saka tauda zvenyika ndizvo here tiri here hakuiti Barnabas Mtoko pamusoro ichangamiro zveshuwa mune mubvunzo wamabvunza wandanakidzwa nawo wekuti murudo kuti ndikubatsirei sei, because uya kwataita nenyaya zveshuwa inyaya ifanira kunge yakagadzirika tiri kumba tichimuzwanana, but yatisvitsa panapa inyaya yekuti hatisi kukwanisa kubatanaba. Tine family yakatozara yakakwana isina kana mwana ari panapa pasofa. Munin'ina wababa ane mhuri yake yakatokurawo asi haina kana hwani ari panapa, yeti ipati yefamily taifanira kunga tiri kuchema tese dambudziko ratiinaro nekuti hatitozivi kuti mhepo yacho inonyatsa kubva muimba iyi here kana kuti iyi here. Saka nyangwe tikada kufamba tiri one side tinogona kusvika kana chinobatika nekuti kune imwe family. Right, already matauro amutaka zvikuratidza kuti pane fungidziro yekuti mhuri isuda kubatana nevamwe ine chekuita nezvinoitika umvo. Saka isusu zvatakuita vati tipei zita rababa wacho iwavo newana wacho iwavo wauye kuno musi Saturday tinokwanisa kuita Saturday iyoyi patuita function then tispedza this function akaratati next Saturday pa next 4 right tipe mazita ababa iwavo wasipo nemhuri yake wese ini tokudai pana pamusi wa4 ine musi wa4 wacho will make sure kuti pane munhu anenge aripo anobva kubatsira mombopinda wamambofunga ipei mazita ewasiripoba emunin'ina wenyu wacho ari kudikana nimama emunin'ina wenyu nemhuri yake nemhuri yake wasiri pano wacho wasiri kuda kubatana newa wazita Gilbert nadawo nyatsokusimbisa hangu kuti nyaya yasvika pasolution pamati asara nekuti pamasvika pekuti musi wacho tikatafamba tatikumbira mamati kugara mati kumbirirawo kuna senhenimeroti ndokurufira nyaya yedu taneta kurara usiku hwese kuti wanhu kokumbira kuti agara kakawanda kuzokumbirwa kwako musambonetsekepa tinozvigadzirisa izvo imorerwa matolutope pamusoro ine apa ndaratsikirwa kwazi ipei zita remunin'ina wenyu asiri kuuya apa kuno munin'ina wakazorwara ati makore ari kufambaka ndabva ngenyasa uya bapo ndipo ndikupindura ava zita rake baba wetu uya Stephen Yudo ni Stephen Yudo arurwara ari kumba bari arurwara mari ari pachisupa
but pane waroramba kuuya manje wasipo ndosaka tati iwawo wacho tipei mazita acho apa kana pane phone number dzacho nechiisai apa wanouya tipei mawapa mazita acho kana pane ane nhamba dzefoni isai nhamba dzefoni